Mwandi wafunga kuunza munhu pano panyika unofana kunge uri very very sure kuti uchaisa upenyu hwako pakumeka sure kuti vana ivavo vakura ende varayirwa zvakanaka. Nekuti shoko raMwari rinotaura richiti train up a child in the way he should go, so that when he is old he may not depart from it. Zvoreva kuti unofana kuziva kuti the moment yaunongova amai, the moment yaunongoita baba, automatically wazviemploya sainstructor, watone training yavakutofana kupinza vanhu vawakatiunzira pano panyika. Vanhu vari kuuraya vanhu vachikanda mumakoronga, vanhu vari kusecha vanhu zvikwama, vanhu vari kunopaza mabhanga, vanhu vari kutorera vanhu vavo, vanhu vakatoyarutswa vakarerwa navamwe vanhu vakatadza kuvarera zvakanaka, zvinokonzera kuti vanhu ivavo vave tsaona kana kuti danger kusociety kana kuti kune vamwe. Pane kamutrainiro kari kunzi neshoko unofanira kuita kune avo vasina kuzotora nzira yakanaka. Pane kamutrainiro kavakaitwawo. Exactly. Pane kamutrainiro wakaitwa asiriwo. Izvezvi ndichitaura so pana atotanga nharo hamwana vana muvazive ai wakanditadza zuva vana ina ndisi Adhamu kai. Handina kungosikwa ndakakura kudhara ndiine ndebvu saAdhamu, ndakamboita mwana. Saka mwana ndomuziva ende mwana ndinaye. Okay. Rega ndikuratidze pana pa first Samuel chapter number 1, chapter number 3, verse number 12. The Bible says, at that time I will carry out against Eli everything I spoke against his family from the beginning to end. For I told him that I would judge his family forever because of the sin he knew about. His sons made themselves contemplable, and he failed to restrain them. Right. Zviri kunzi eri mupurisita anga asitombori munhu wokuningikina wokunhonga kana wanga ari mupurisita kwaIsraeri panguva iyoyo. Eli zviri kunzi ndinoda kumupa judgment mhuri yake yese nekuda kwebehavior yavana vake. Vana vake vakaita zvinonyangadza kwaIsraeri, but iye haana kuvadzivisa. Ukandoverenga nyaya yekudziviswa kwana Hofini naFinehasi naEli, ukanotsvaga vhesi yaakadzivisa vana vake unoiwana. But Mwari ari kuti haana kuvadzivisa. Iye akazama kuvadzivisa. Bhuku yoti haana kuvadzivisa, iye akavadzivisa. Zviri kunzi vanhu vakauya kuzokomplaina kuna Eli kuti vana vako varura maIsraeri, taneta navo. Eli ndokushedza Hofini naFinehasi akati, vanangu, chii chandiri kunzwa chamuri kuita? Munhu akapara mhosva navanhu, tinokwanisa kuvaunganidza togadzirisa nyaya yavo. Asi mukapara mhaka naJehovha, ndiani angave mutongi kuti angati aMwari migara apa, Hofini naFinehasi gara tikugadzirisei? Ndiani anokwanisa kugadzirisa nyaya yenyu? Ndiri kunzwa kuti muri kudaiso, muri kuita upombwe muchechi, muri kuita zvakati, muri kuita zvakati. There were a lot of things vavaita vakomana. Vaipinda munikine mupresence yaMwari, vonotora zvipiriso zvanga zviri paaltar, vachidya vachidii. Bhaibheri rinobva rati asi vana vake havana kumuteerera nekuti Jehovha wakanga achida kuvauraya. In other words, ukazoona Mwari wakuti ava ngavacharega kuteerera, vatone death sentence, it means akanonoka kuvarayira. Saka unogona kuvarayira asi watononoka kuvarayira. Chinoratidza kuti Eli wakanonoka kurayira vana vake ndechekuti haana kuona misikanzwa yavana vake, akaita yekunzwa ari iye anogara navo. Vanhu ndo vakatozouya kuzoti vana venyu vari kuita zvakati, iye ototi ndiri kunzwa. Unenge uri kupi pavanenge vachiita? Because mwana haangotangi nekunopinda muchechi achinosumudza dhishi yeofaringa achitiza naro. Kune misikanzwa yaakamboita, wakambobvisa magirazi evaenzi muchitandaro, kati amusiya anozochema. Akakura nazvo. Mwana haazongotanga nekutora munhu achiurova, achiuraya, achikapakira musaga achinorasa.
akatanga achirova vanhu kuchikoro vachifenda, vanhu vachiuya kuzoti mwana wenyu arova mwana wangu. Handiti ukatidzidzisai mwana wenyu wokurwa anenge adenwa yosina asi takati muzvare ndonda izvo pane pavanotangira iwewo ukasavadzora. Saka uri kuona panapa kuti Eli ari kufesa judgment yevana. Maimbozviziva izvozvo kuti Mwari anodzokera kuti nai akatiunzira munhu panapa ndiani, wotsvaga mubereki wacho woona iwewe zvonzi judgment is coming because of your children. Ndada kuti uzvizive kuti Mwari unotarisa mareizirwo anoitwa vanhu nevanhu vanovareisa. Zvinogona kukupa mhaka naMwari kana usingagoni kurayira vana munzira yavanofana kufamba nayo. Kureva kuti kana vana vari pamba pako iwewo uri mutendi, haufanire kubva pamba wosiya TV ichiona vana vako vachiona TV iwe uchienda kunotsvaga Mwari. Uri kupara mhaka naJehovha. Kuti Bhaibheri riri kuti train them. Training ainakidze. Training ino challenge the status quo. Inovhiringidza zvakajairika. Kureva kuti unotokiya dhoda hapana anosara pano. As long uchigara pano pamba pangu, panapa panonamatwa Jehovha. Ndosaka makaona Joshua akangosvika akamira akati inini nemhuri yangu tadecida kuti tichatevera Jehovha. Hamene kuti muchada zvipi. Uri kufunga kuti Joshua akagara nevana right guys, we need to vote here whether we are going to follow God or not. Vanoti Mwari usimutsi vanoti Satana aiwa vana vacho vakatongonzwa baba vachiti inini nemhuri yangu. Kureva kuti kana uri mumba uri with the high priest mumba imomo, ibva watoziva kuti you have to decide how people should operate. Okay, listen to this. Ukaenda muclassroom ine magrade 1 ine ECD ine magrade 3 uchaona kuti muclassroom imomo munenge makazara macharts kumadziro. Ukapinda muform 6 class hauna kana one chart raunoona, kunenge ungori neboard kumberi rakanyorwa zvimwe zvacho hazvinyasoonverengeka muchemushe, and no one is complaining kuti hatisi kuona tukiti turi muno mutakaiswa kumadziro. No, inhawe yekuti mwana kana achiyaruka anenge ari empty maari, anenge achiita fill in information, but information yaanonyanya kuita fill in information yaanoona kudarika yaanonzwa. Children are more observers than hearers. Ndosaka vadzidzisi vachiti tarisa cat kakitsi kacho koitwa sei koiswa ipapo, because mukasaisa kitsi mwana anogona kutoziva kuti kune chinonzi cat, but akazoona kitsi otadza kuziva kuti ndiyo iyaiya ine zita riyani. Saka vanomeka sure kuti vananganisa zita nechacho chiri kupiwa zita, nekuti vana vanonyanya observer, ndomadzidziro avanoita, vanoteedzera zvavanoona. Saka kune vanhu vanotaura zvakanaka chaizvo vachiita zvakaipa chaizvo, vana voteedzera zvakaipa chaizvo zvavanoona kwete zvakanaka zvavanonzwa. Saka iwewe kana uchibhema mbanje mwana akatarisa, kana ukati musapute hazvina musoro izvi kunobhemawo zvedupwa, anobhemawo futi zvisina musoro izvozvo ndawakaona iwe uchibhema. Usati indinovaudza kuita zvangu but ndinotaura, unotaura nani? Which means by training a child by the way he should go. It's not you taking your child into a classroom. No. Kutokuona iwe wacho uchinamata. That's how you train your children. You train your children by living right. You train your children by making sure that you do not exchange words with your husband or with your wife in their presence. Because when you teach them violence, when you beat up your wife in the presence of your son, he is learning from you because you are the hero in his life. So he thinks that women should be treated that way. Saka ukaona uchitorova mudzimai wako uri kuparira muroora. Unotori nomwe munhu wawa kutorovesa potential in the future. Because anotenda kuti ndozvinoitwa madzimai. And then my father would shout, would do this, would do this. But with my own eyes, I never saw my mother but she received zvimbambo. Saka mukaona ndisina kurova mukadzi nhasi, musati kuna mata, handitoziva kuti anorohwa. Handina kumbozviona zvichiitika izvozvo. Ndingatonida effort kuti ndimurove. Ndaakutobhorowa ende zvikaitika.
ngokukamusoro vane right yekundibvunza kuti wakazviona kupi. Right. Ndosaka muchiona kuti pese pairohwa mwana ainzi wakazviona kupi. Handidi vanhu vanodzidza zvekuma-line. In other words, kuti panapa we have trained you to live straight. This is a borrowed character. Hainei nesu pano. But some of us, tiri kuita sei? You are a single mother. How many fathers have you introduced to your sons and children? It had a daddy. Yes, daddy. It had voice like a daddy. Good. Mangwana. I never and the vanavako vakatrainwa kusataura kuti avasirione zuro vakutoziva kuti munhu auya iye atori dead. So what vatraina kunyika. So what exactly? Chipambi zvese. Zvese you are training them. Mangwana mwana wako akazorepwa. You're all over the Facebook. But what has been happening? You've been introducing your child to many people. We are complaining about drug abuse of our children. But what kind of fathers have we been? Mwana wako anoona iwewe uri mubhara uchiunzwa pamba zvinzi vadhakwa woita kukuturwa sokunge saga ukambwa mubedroom mangwana omukoti ko kana kumboziva wena tazo takaunzwa ndiri mubhara kaini mwana wako ari kuobserva achadawo kusvika malevels because anoda kuziva kuti kana wava unconscious like that zvinoita sei. Iwo wakaita unconscious nekamukozodo kavano but uyo achanotsvaga mutoriro because ndowaane access to. Saka iyo nyaya kuti unoraradza uende vana usvika pamba uchinakidza uchitamba marecords and all that mwana wako because mudiki haafungoti ndezvekupenga weekend zvinotora Mwari akawanda kuti mwana anorerwa nevabereki vanopenga ave munhu akakwana. That's so true. Zvinotora Mwari akawanda. That's so true. It's a miracle. It's a miracle. Maybe iwewe wakakurerwa navabereki vaibandana zvisingaiti handiti vaita zvakati ndobva wakura uri nani ndobva watanga kuitawo yako misikanzwa uchifunga kuti mwana wako hateedzere iwewe manje wako anoteedzera manje. Ndoda kuti uzvizive kuti zvaunoita on day to day life zvinocontributa kune zvichaita mwana wako. Rega nditi mashoko aya ndisati ndabva panapa. Ndoda kuti uzive something. Simba riri mumashoko ako paunotaura zvinhu pai chinoita kuti zvinhu izvozvo zvitakure simba iconviction iri kunoko uye nesimba rawakagona kuakwaya pamusoro pesituation iyoyo. Ndiri kuti chii? Ndiri kuti ukatsiura mwana kuti asaite chinhu iwe chauri kuita anozongova mazwi enews. Hello? Dzakangofanana nenews dzokuti vanhu vanongoteerera kuti okay ndozvaitika. Simba rekuzochinja mwana wako rinobva mucharacter nebehavior yawakabuilda. Saka unogona kutsiura mwana wako ugotoona mwana wako asingakuteereri ugofunga kuti haateereri. No, hapana chawakambotaura in the first place. Mazwi ako akanyimwa simba rakatakura rinofanira kunge rakatakura change. So it's not about just talking, it's about who is talking. Ndosaka kuine mumwe anosvikira demon woti buda nezita raJesu obva arowambama kusvika mumwe munhu obva ati buda nezita raJesu robva raenda. Jesu mumwe chete, buda mumwe chete, mazwi mamwe chete, but vataura vane different levels of authority. Saka mubvunzo wangu ndokuti zvauri kuda kuti vana vako vave, do you have authority? Dzidza kuti panguva yeoffering muri muchechi paya kana iwe uchida kunokanda $10 kuti vanhu vakuone kuti wakanda mari, tora 10 iyoyo upe mwana wako muudze kuti enda unokanda mubhasikiti. Iwe uchitora $1 racho unokanda. Uri kuite uri kudzidzisa mwana wako kuti Jehovha anopiwa. Aritari yaunofanira uchisa mari ndeye apa, kwete kun'anga, kwete kuvaroi. Mwana wako anodzidziswa kutya Mwari, anodzidziswa kuvhaliwa Jehovha. Zvimwe zvese izvo zvinofanira kuzoteera, but iwe warayira mwana munzira yaanofanira kufamba nayo. Kusanamata kwauri kuita uku uri kudzidzisa vana kuti Mwari haana basa. Kurwa kwauri kuita nemurume uri kudzidzisa vana vako kuti marriage haina basa. Saka ukazoona vana vako vakuti akaenda oita mwana odzoka kusira mwana unotsvaga mumwe okusira mwana, zvine chekuita necharacter yawakaimpoza paari. Nguva yacho yafamba.
iri kupera ndaverenga this verse Deuteronomy chapter 7 verse 3 inoti, do not intermarry with them, do not give your daughters to their sons, or take their daughters for your sons, for they will turn your sons away from following me to serve other gods, and the Lord's anger will burn against not them, you, and I will quickly destroy you. Well, not them, but you. Yes, which means mwana wako achifamba type yemunhu waane chizodanana naye yakainspire newe. Maybe. So but you do not give your sons to their daughters. Mwana wako anozvipfimbira ega redwe, but mukadzi waari kuuya naye ane chekuita ndiwakamutsvagera mukadzi akadai so. Behavior yako ndo yakaita kuti akaona munhu akadai afunge ndo zvakaita vakadzi izvo, which means unogona kuti influence pamachoices anoitwa navana vako even usipo ndiwo wakavachuzira according to the eyes of God. To be continued. Bishop. Zvemadzivana.